Makadini vana vaMwari kusangana zvekare muchikamu chedu cheAmazing Word, apo iri channel yatinenge tichikurukura nekuonesana nezveukuru hwaMwari, tichipanana nekupanana mazano. Kutangisa program ino tichatanga nemunamato. Kuna Mwari Baba ari kumusoro kudenga, zita raMambo Jesu, tine pamberi pechigaro chenyu, tinokutendai nenguva yamatiwanisa kuti tikurukure nezveukuru hwenyu. Ishe, isai mashoko mukati memukanwa wangu ndigovataurira vana venyu. Jehovha, itai mashoko atichataura ipapo agotinangisa kwamuri, kutanga neni muparidzi, kutevere avo vose vachanzwa shoko iroro. Ritishandure tigofanana nemi. Tanamata nekutenda kuti manzwa munyengetero iwoyu. Amen. Mupurogiramu yanhasi tine nyaya yakajairika kukurukurika mukati memadzisvondo matinoenda. Ndoda kutanga nenyaya yevamwe mai vaigara munzvimbo yemarondera. Mai ava vanga vaine vana vavo vaviri vakomana. Mukuru wacho anga aine 6 years, tevere mudiki anga aine 4 years. Saka munongoziva vana vakasiyana ne2 years, kazhinji kacho vanoita kunge matwins. Zvino chakaitika ndechekudai, mai vaibikawo, tingati vakabika mapancakes. Saka munongoziva kuti pakubika apa kana ukanzi unogona sei, kashoma kuti zvawabika zvienzane. Zvino vana ava vakati vachiona mai vaisa mapancake apa, mumwe nemumwe mupfungwa dzake akazviti ndinofanira kuwana chidimbu chakakura. Ndozvaive zviri mumwoyo. Saka mai vakazviona kuti vana vangu ava panoda kutora pancake hombe, ndobva vati ivo vanangu hazvinetsi, munoziva zvaita Jesu. Jesu vaiti ivo kuvadzidzi vatange kunonga kana kutanga chimuta chimwe chimwe, then ivo Jesu vozopedzisira. But zvakazoitika ndezvekudai, mukomana mukuru ane 6 years akabva ati nhasi munin'ina ndiwe Jesu, inini ndini mudzidzi, meaning to say uchandipa mukana wekunhonga first iwe wogotevera. Inyaya inoitika mukati mekurarama. Tikatarisa kuti mukurarama kwatinoita, this thing can also happen inside our churches. Kuti muchechi ndinogona kutanga kuenda iri kuchechi, tevera anozouya after 5 years. But kazhinji tinowanzoita dambudziko rekuzoita shanje, jealous, pamusoro peapedzisira. Isusu takapinda kare tinenge taane jealous, takuti iyeye auya uyu ndiye akuda kuona zvakawanda sei isati tisingazvioni. Ndo jealous rinowanzoitika. Vakuda kutora zvakakura isu tiripo sei. Nyaya yedu iyi kuti zvimeke sense, ngativhure mabhaibheri edu kuna Matthew chapter 20, tichatangira pavhesi 1. Vhesi 1 inoti, nokuti ushe hwekudenga hwakafanana nemwene weimba. Wakabuda mangwanani ndokutsvakira munda wake womuzambiringa vabati. Akati watenderana navabati kuvapa dhinari pazuva, akavatuma kumunda wake wemuzambiringa. Akabuda nenguva inenge yechitatu, akaona vamwe padare vasingabati, akati kwavari, endaiwo imiwo muminda womuzambiringa ndokupai zvakafanira. Vakaenda. Akabudazve nenguva inenge yetanhatu, ndo 9 kites, nepfumbamwe akadarozve. Akabuda nenguva inenge ye11, akawana vamwe. Akati kwavari, makamirireiko zuva rose musingabati? Vakati kwaari, nokuti hapana munhu wakatipa basa. Akati kwavari, endai nemiwo mumunda womuzambiringa. Ava madekwana, mwene womunda womuzambiringa akati kumutariri wake, dana vabati uvape mubayiro wavo, uchitanga
kuno wekupedzisira ugumire kuno wekutanga. Zvino nenguva inenge yegumi neimwe vakati vachiuya, mumwe nomumwe akapiwa dhenari. Wekutanga vakati vauya vakati vapiwa vakati vachapiwa ivo ichatangidza. Vokutanga vakati vauya vakati vachapiwa nokupfuura ivo vakapiwa avo mumwe nomumwe dhinari. Vakati vapiwa vakapopotera mwene wemunda vakati, ava vokupedzisira vabata nguva imwe chete, mavaenzanisa nesu tatambudzika zuva rose tichipiswa nezuva. Akapindura akati, kuno mumwe wavo, shamwari, handikuitiri zvisakarurama. Hauna kutenderana neni ukapiwa dhinari here? Tora zvako uende. Ko, handina kutenderwa kuita nezvangu pandinoda napo here? Ziso rako rakaipa nokuti ini ndakanaka here? Vokupedzisira saizvozvo vokupedzisira vachava vekutanga, nevekutanga vachava vekupedzisira. Right. Ndo paseji yedu kuna Mateo 20 taverenga mavhesisi aripo mashoma shoma ipapo. Saka tichati kurumidzei kumhanya, tichabata mapoints anokwana kuita iwo 10. Point yekutanga ndeyekuti ndiani muridzi wemunda? Muridzi wemunda tikaverenga kuna mapisarema 24 vhesi ya1 inotaura kuti muridzi wemunda ndiMwari. Hanzi nyika ndeyaJehovha nokuzara kwayo, nyika yose navageremo. Zvichireva kuti Mwari ndivo muridzi wemunda. Zvikanzi munda wacho womuzambiringa chii? Zvikanzi pasi rose, zvinoreva munda womuzambiringa. Kana kuti imba yaJudha, zvinoreva munda womuzambiringa. Isaiah 5 vhesi ya7 inoti, nokuti munda womuzambiringa waJehovha wehondo ndiyo imba yaIsraeri. Saka imba yaIsraeri ndiwo munda womuzambiringa, kana kuti pasi rose munda womuzambiringa. VaIsraeri ndevapi? Panguva yaJesu vaJudha ndo vanga vari vaIsraeri. But iye zvinezvi nekuda kwekutenda munhu wese pasi rose ave muIsraeri. Saka tese tikangotenda kuti kuna Mwari, Jesu akatifira, atove maIsraeri. Saka isu tinogara pai? Nyika yose. Saka nyika yose ndo munda womuzambiringa. Point number 3. Zvikanzi nguva ishoma, hanzi nguva ishoma yekushanda mumunda womuzambiringa. Tikatarisa vakashanda mumunda womuzambiringa tichiverenga kuna Mateo 20, vakashanda zuva rimwe chete. Izuva 1 rakashanda ndobva vawana mubayiro wavo wedhenari. Tikaverenga kuna John 9 vhesi ya4 inoti, ndinofarira kubate basa rewakandituma achiri masikati, usiku hunouya usingagoni munhu kuti abate basa. Saka zvinoreva kuti mumunda maMwari munobatwa masikati. Zvichireva kuti futi kuti nguva yacho ipfupi. 1 day is a short time, inguva diki. Saka basa raMwari rinoda kubatwa nguva ichiripo. Tinogona kuti ndikabata mangwana. Kwete, Mwari kana vachishedza, pavaishedza idzi nemadisciples avo, vaiti siya zvauri kuita unditevere. Vanga vasingati mangwana, zuva iroro. Vaitosiya zvauri kuita zuva iroro vobva vatevera Jesu. Saka nguva yaJesu pavanenge vangokuti ita basa rangu nditevere, chitoziva kuti atove masikati. Ndiwo masikati ndokutoshedzwa kwavatoita. Nekuti zvichida pamwe ndo zuva rako rekupedzisira kurarama. Paunozofunga kuti ndichabata mangwana, masikati anayo wobva wasangana netsaona wafa. Nokutoreva kutoti atove madekwana uchakwanise kubata munda 1 waMwari. Toenda papoindi yechina, inotaura pamusoro pesense of urgency.
zvinhu zvinoda kuitwa nekukurumidza. Kana Mwari vakusheedza chitoita zvepanguva iyoyo. Mukatarisa pavashandi vakauya mumunda wemuzambiringa, hapana akangoti ndichadzokera kumba kunotsvaka badza, ndichamboenda kunotsvaka sikera, vakangoti ipapo vachiudzwa vakabva vatevera kumuridzi wemunda wemuzambiringa vakanobata basa ari masikati. Saka panoda sense of agency, vana vaMwari. Ngatisaverengerei kuti no, ndichatanga ndamboita zvandinokuita zvisingadiwi naMwari kusvika ndapedza kuvaka imba yangu ndinozotendekera kuna Mwari, kana kuti ndichamboita zvasakarurama kungave kumabasa, ndichange ndawana promotion nenzira dzinorambidzwa naMwari, then kana ndawana promotion ndakuita zvaMwari. Aiwa, Mwari vari kuti huya achiri masikati because usiku hunouya. Toenda papoint yechi5 inotsiura kusada kushanda. Tikatarisa pamakomandimenti edu 10, komandimenti yechi4 inotaura kuti mazuva matanhatu vanhu va6 unofanira kubata basa. Ikomandi, kusatoita basa kutotyora mutemo. Saka zviri kureva kuti kudii? Paishevedzwa vashandi vekumunda vaitopiwa basa. Saka ngatishandei, komandi kubva kuna Mwari. Tikatarisa kuti Sodhoma neGomora pazvakaparadzwa, ndo hwani yechivi chavakaparadzirwa, kugarisika, idleness, kungogarisika usingashandi. Tinozviwana kuna Ezekiel 16 vhesi ya49. Tarirai zvakaipa zvomunin'ina wako Sodhoma hezvi: kuzvida, zvokudya zvakawandisa, nokuzorora kusina hanya nechinhu, ndoyatoti idleness. Ndizvo zvaakanga ainazvo navanasikana vake. Haana kusimbisa ruoko rwavarombo nevarombo nevanoshayiwa. Saka ndo nyaya iri papa. Paseji inotikurudzira kushanda. Angave mabasa edu anotiraramisa, anotenderwa naMwari. Ngatibatei basa. Ikomandi yakabva kuna Mwari. Tinodya cheziya, ndozvavakarayira Mwari. Zvekare panotaurwa nyaya yekuti kuzorora kusina hanya, idleness, itori mhosva kuna Mwari. Uyo asingashandi hafani kudya. Saka munoda kudya, munenge mashanda pai musina kushanda? Ngatishandei tiwane zvekudya. Zvekare tunoenda papoint yechi6 pautaura nyaya yekuti basa raMwari izhinji. Basa raMwari izhinji, harisi basa shoma. Mukatarisa kuti muridzi wemunda akaenda kumarket place kunotsvaga vashandi, akaenda mangwanani kuseni, akanouya nevamwe, akanotora zvekare vamwe akanovaisa pabasa, akadzokera kuona pane vamwe futi, akanovatora akavaunza mumunda, akadzokera futi zuva rakunodoka basa rahwanawo, akaona paine vamwe futi akavaunza. Zvichireva kuti kudii? Mumunda waMwari mabasa mazhinji: kuparidza, kuimbira, kurarama zvokuti zvinoparidza, evangelism, kushanyira vari majeri, kunamatira kuti vanhu vapore, kunamatira vafirwa kuti Mwari avanyaradze. Mabasa ose aMwari. Kupa zvauinazvo kuti zvishandiswe pabasa raMwari ibasa zvekare. Saka basa raMwari rakawandisa. Vanhu vazhinji munyika umu vari kutsvaka mashoko echenjedzo ari kubva kuna Mwari. Isu vana vaMwari tiri kuitei? Basa raMwari izhinji. Ngatibate basa raMwari achiri masikati, usiku hunouya. Ichasvika nguva yekuti kuparidza kuchange kuchirambidzwa. Saka isusu tinenge taitei? Ngatibatei nepatinogona napo, Mwari anotirangarira. Toenda papoint namba 7. Zviri kunzi izvo zvine mubayiro, izvi zvekushanda basa raMwari. Mubayiro uripo. Tikaenda zvanzi panapa naLuke chapter 10 vhesi ya2, akati kwavari,
kucheka kukuru asi vabati vashoma. Naizvozvo kumbirai kuna She wekucheka kuti abudise vabati pakucheka kwake. Mazviona kuti basa raMwari izhinji, kucheka kuzhinji asi vabati vashoma. Makereke mazhinji asi vanoenda kukereke vashoma. Vazhinji havasi kuenda kukereke. Ko tadii tabata basa raMwari nguva iripo? Ndozvinotaura Jehovha. Hanzi munda waMwari une basa zhinji. Toenda papoindi yechi7. Zvine mubayiro kushanda munda waMwari. Ndiri kuona pakabatwa basa munda waMwari. Vanhu vakange vakupiwa dhinari pakapera zuva. Vakupiwa dhinari rake rake. Vatanga kuseni vakatanga na9, vakatanga na11, vakatanga na12 vese na3 vese vakapiwa mubayiro umwe chete, dhinari. Saka zvine mubayiro. Mubayiro wekushanda munda waMwari ndewei? Upenyu husingaperi. Ndiwo mubayiro watinopiwa. Saka isu ngatibatei basa raMwari nekutendeka, Mwari vachitibatsira. Mubayiro wedu tinawo weupenyu husingaperi. Ndiwo watinopromiswa naMwari tikabata basa rake. Toenda papoindi namba 8. Zvinonzi izvo pa11th hour, hour rechi11, kwakuda kunonoka. Kwasara 1 hour. Vanhu vakahaiwa. Vakanopinda munda waMwari vakashanda. Vakawanawo dhinari. Zviri kumborevei vana vaMwari? Pane pamwe pekuti ndanzwa shoko ndichiri mudiki. Ndokutanga kwezuva kwako, zuva richangobuda. Ndichiri mudiki, ndotendeuka. Neuyo anzwa shoko raMwari, makore afamba, pamwe atosana makore mashoma shoma kana mazuva ekuti ararame, obva atendeuka. Vese vabata munda waMwari. Mazviona? Ndozvazvinoreva. Pane nyaya yembavha yakatendeuka pamuchinjikwa. Yakatendeuka on the 11th hour. Panguva yekudii? Yekupedzisira. Atorerwa pamuchinjikwa zvakutoda kuti akutofa panguva iyo. But akatendeuka. Mwari vakamunzwa. 11th hour. Saka hazvinei kuti wakura kusvika papi, wachembera kusvika papi. Mwari anotida zvakadaro. That's why akatipa mwanakomana wake akatifira. Kuti upi neupi anotenda kwaari agoponeswa. Hazvina kutaurwa zera kuti achembera kana kuti aakurwara aakuda kufa. Even aakurwara aakutandadza, akatambira shoko raMwari anoponeswa, akatowanawo upenyu husingaperi. Toenda papoindi namba 9. Inotaura kuti kubata mumunda waMwari tinowana mubayiro umwe chete. Mukatarisa vakabata mumunda vese vakawana dhinari. Saka zvinoreva kuti kudii? Atendeuka akanamata kwe3 days achibata mumunda waMwari, neakapedza 100 years achiparidza sezvakaita Noah, vese vanowana equal reward. Mubayiro wavo wakaenzana. Tese tinowana upenyu husingaperi. Hapana chawana upenyu husingaperi wakapfuura hwemunhu. Tese tinowana upenyu husingaperi. Saka reward inobva kuna Mwari yakafanana. Zvikanzi poindi namba 10, ngatitendei tigofara kuti Mwari havasi fair. Nekuti zveshuwa ashanda 1 hour awana dhinari, ashanda 12 hours awana dhinari. Hanzi ngatifarei kuti Mwari vanotori nefavor yakadaro. Nokuti tikatarisa kuti zvinonzi mubayiro wechivi rufu. Saka isusu kana takaita zvivi tinofana kufa. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Saka isusu manje tese tiri pano pasi tinonzi takatadza. Kusiya kwaJesu Kristu ndiye ega asina kuita chivi. Saka mubayiro wedu wanga uri chii? Uri chivi. Saka mubayiro wedu wanga uri rufu pazvivi zvatakaita. Saka zvinoreva kuti kudii? Hatichafi nekuti Mwari vane favor. Saka tikaona avo vaitirwa zvakanaka, even tave kudenga tikaona vaponeswa vakanamata nguva diki, ngatifarei nekuti mubayiro waMwari ukada kuita nemo semabatiro atakaita, hakuna anopona. Tese tinofa, tese tikaparara. Tivhurei kuna Mapisarema 103 vhesi ya10. Inoti, haana kutiitira sezvakafanira zvivi zvedu,
kana kutipa mubayiro sezvakafanira kuipa kwedu. Mazviona. Saka isusu ngatisagumbukai kuti kwaitirwa favor mumwe munhu dzimweni dzenguva ararama mukati mekereke kwemazuva mashoma okomborerwa naMwari toita godo. Ngatisakombeyai zvatiri nevamwe kuti tifambe zvakanaka murwendo rwechiKristu. Ngatizvikombeyei naKristu kuti isusu nepana Kristu tiri papi, kwete kuzvikombeya nemumwe munhu. Yes, zvinogona kurwadza, kunoitana najealousy mukati mekereke. Mumwe apinda nhasi kereke, iwe wane makore mazhinji, asi akutonzi mudhikoni kana kuti dhikonesi, akutonzi elder, iwe uripo. Dzimweni dzenguva vakatanga kuenda kuchechi nevabereki vako uchizvarwa, mumwe munhu otendeuka nhasi, mangwana atove pastor, iwe uripo. Ngatisagumbukei. Mubayiro wedu watinopiwa naMwari itori favor, inyasha. Ndinofunga zvakanaka zvatatikurukura nhasi. Mwari vakomborere kuverenga kushoko rawo. Kana manakidzwa nekukomborerwa nevhidhiyo irore, ngatisakanganwi kusheyawo nevamwe vanzwewo mashoko akanaka kudai. Tosubscribewo kuchannel yedu, uyezve tisakanganwe kulaika kuitira kuti tiwane manotifications kana ndichinge ndaisa mamwe mavhidhiyosi pachannel iyoyi. Ndinotenda. Ngatisanganei pachikamu chinoteera. Zita rangu ndinonzi Tendai Julius pamarondera.